Chipaumba chipamwe mado chere muri kumatimana ainyika yeZimbabwe nguva dzazopana 10:15 kam tore mukana nokutendaka vatipa nhau dzinowando nhau dzekupedzisira kam azora nasi pano pane chato nichazenge tine dzimwe nhau mangwanani kam zvisinei hazvo kam
nasi musi wa 13 August 13 October 2017 amuchirongwa chedu Bhegre masasi tikurangarira gamba ripiko nasi tikurangarira gamba rinonzi Richard Mapfuwa Mhando uyezve ndozuva zvakareka rakatisiyayeka mashawo munhu mumwe 13 October 2001 zvisinei hazvo nhasi notateya warega titange sizwa nekubata Richard Mapfuwa Mhando vakomana venyami saunzika akatisiyayeka mugore ra 2001 uri musi wa 13 October. Diana kambofamba akanoka upenyu ini ndakambofamba akanoka umari Diana kambofamba akanoka upenyu
National FM inokupa ichirongwa gamba remumanzi apo munonzwa nhoroondo dzevaimbi madziteteguru emusambo muZimbabwe. Teererai musi wemuvhuro wega wega manheru kubva nenguva dza 10 minutes past 10 kunobata 12 o'clock, uyezve bhegi remasasi musi wechishanu usiku kubva nenguva dza 10 minutes past 10 kunobata 12 o'clock pakati peusiku. Karangarira musi wachisiyaga mwana wenyu amai amire makuva yakaoma andikangane. Dzanga dziri mhare dzavaenzaniswa vaka Richard Mapfuwa Mandu aifanira kuita nyamya sounds asaka kamba kakanyorwa naMoses Jakata. Painge pakaoma pakabatwa waya apa nokudaro muraterera tatai waka rekai timbobata ka nhoroondo yaiyeka Richard Mapfuwa Mandu nokudaro ka rekai timbotanga kunzwa naiwo kamuchembere nyakutumbura gogo. Ini ndinonzi Esnat Chashaya, ndo baba vangu ukwana Chashaya. Ndakaberekwa muno muZimbabwe asi kumusha kwandinobva kuMozambique. Kwa makakurira mimi ndekupi? Ndakakurira takagara nzvimbo dzakawanda. Nokuti baba vangu Vachashaya anga ari mufundisi weEvangelical Church. Saka takaberekerwa kuMusengezi Mission. Tikazobuda ikoko nokuda kwemufundisi wa baba. Tikaenda kuRungwe kwainzi kuri Komechi Mission. Ndokwa ndakazokurira ikoko ndokuroorwa ikoko. Ndabereka mwana wangu wokutanga uyu asumuka apa we. Ndiye mwana wangu wokutanga. Anonzani? Anonzi Faith Mapfuwa Mandu. Right. Mimi ikoko kumusha kuRungwe pamuri papi? KuRungwe kwanga kuri kunonzi kuri Komechi Mission. Saka takazotama ikoko nokuda kwanzi kurukuda kucherewa dhamu rainzi kaBhorabhasa. Saka ndobva vanhu vatama ndokuendesewa kunonzi kuRengwe. Uko vaendesewa kuRengwe inini manje nandaroorwa no kuKaroyi ikoko no kuKomechi ikoko. Saka ndobva tazosara tiri kunonzi kuna Maumbe. Right. Koko mimi makazvara gore ripi kana mchiri kutondera? Inini ndakaberekwa 1939. 1939. Aiwa zvinofadza chose. Saka akazokuwanai mimi ndiani? Anonzi Mesheki Siwoyo kana kuti Mapfuwa Mandu. Mesheki kumusha kwako kuri kupi? Ikoko kuKaroyi. KuMaumbe. Vakazoshaika? Vakashaika 80
Anofanira kuva 84. Wakashayikira kupi? Kukaroi. Aiwa, tine urombo chose gogo. Zvakadaro, muri yenyu makazvara vana vangani? Inini ndaita vana 8. Mungava domeni mazita kunguti okutanga kuchidzika? Okutanga ndati ndi Faith uyu. Kozoya Levi, kozoya Numeri, kozoya Aaron na Moses, vanga vari ma-twins. Kozoya Joshua, kozoya Miriam, uyo wamasiya kumashopu uko. Ndidzo nhumbu dzacho idzi. Asi vana vanga vari vangani? Ndasiya mumwe. Asiya Tendai. Tendai ndiye Faith. Ndiye Faith. Richard ndiye Sara. Richard akateedzana uyu ndokutanga. Koita Levi. Koita Richard. Koya Numbers. Za Aaron na Moses. Moses ndiye Joba. Ma-twins. Kozoya Joshua. Koya Miriam. Saka kureva kuti Richard anga ari pechitatu. Aiwa, zvinozika chose. Haisi, Richard wakaberekerwa kupi? Akaberekerwa kuRungwe, Ukaroi, iko kuMaumbe. Ndiko ndakamuberekera. Akakurira ikoko? Akakura kusvikira muzera re 12 years. Kusvikira inini ndakaenda kunetsana na baba vavo. Ndanetsana na baba vavo ndobva ndauya kuno kumusha kwangu. Vana vakanga vambosara. Saka vasara kuye vana vakatanga kuita 1 kuuya kupi? Kuno. Saka Richard ndo vakatangira chii? Basa rake. Ukureva kuti baba pavakasara kumashiroko vakawana umwe mudzimai? Vakaroora mumwe mukadzi akabereka naye vana 3. 2 vakafa, wandiri kuziva iwane aripo. Anonzani? Gogo ndakata urukuro nawo kavariko kwa kumaunjarweni kukaranda. Anzi kuenda kwa vakaita ikoko kunogara ikoko vanozodzokera zvakare kumusha. Vana vese vakabva vatera 1 vachienda ikoko. Vana vavo vese 8. Regai tinzwe sisi kuti ko chakakonzesa kuti gogo ava vasiyane namudhara chiko. Sikana ngatinzwe nawo yacho tinzwe. Pavana 8 vandakaita ava. Wesh 8 wacho uyo waenda kunotorwa ukuyo. Ndakanga ndakati wesh 7 ndakafizguka. Munongoziva pakusununguka zvinoitika zvakawanda. Kozoti iye uyoyo ndiye akanga atonditakura kuti ndife. Saka Chiremba Steven akataurirana na baba kuti iwewe mwana wako kana uchimuda kuti ararame zviri nani kuti umusungise chibereko. Ndicho chikonzero chakaita kuti inini nemurume wangu tirambane. Murume wangu anga asingade kuti ndisunge chibereko.
Saka zvakataurika kuno kukaranda kuno. Hongu. Zvakataurika kuchipatara uko. Saka imi makati beta kusiya murume. Aiwa, ndairowa. Ndairowa. Ndine mbonjo irimo musoro ishi. Irikona. Akakurowa inepo. Mpini webadza, webadza. Anzi zvaita sei? Iwewe wakabvumirei kuti uite sei? Usungwe chibereko. Wakamboona munhu anofa here nekubereka. Iwe uchizobvuma kuti usungwe chibereko. Saka iwe nababa wako makarangana kuti baba wako akabereka iwe chete, handiti? Saka zvaakabereka iwe chete, baba wako anoda pasu inobva mumaoko mako. Saka iwewe wakutoenda kunohura, uhurire zvinhu baba wako uchimupa mapasuro. Asi mimi makazoenda unovaudza kuti ndasungwa. Hongo. Mamusina kutanga mazvironga. Aiwa. Zvakaitika ipapo, zvakaitika inini ndiri kumbhedha izvozvozvo. Ndichirwara saizvozvo. Saka adaro ataurirana udaro baba vakaudza Mukwasha. Kuti Mukwasha ndo zvataura chiremba. Kuti kana muchida kuti ararame uyu motoita saizvozvo. Saka murume akabvumira pamusoro. Mukati memoyo wake zvanga zvisimo. Saka tabva kuno ndapora ndasimba taenda kukaRoyi. Kwataigara kumusha kwedu kumurume. Ndo kwakatanga kuita minyakanyaka iwoyo. Kurowa nempini. Ukurowa nompini. Inzwara yangu itsva iyi ndeyekuzvawa nayo inyowani. Haiwa, zvinowanika mukurarama gogo. Saka imimi pamakazonzwa vashaya makazoenda kwei? Ndakatakura vana vangu vese ndikaenda nawo. Ndikanovachema. Haiwa. Vakomana zvakaoma. Uri mukore uno ndiri mudhara aitofigirwa here uyu. Apo wapondera mukadzi izvozvo vedu we vana 8. Vana vanga vawanda inga wani. Mudhara nga achikuda ngokavira bhora mberi. Pakaipa. Tarisa Jeni watiza vana vake kwavari achaziva. Jeni warova muno mudhorobha wave kunakirwa nepuresha. 23 minutes to 11 pa National FM katiri muchirongo akagamba remmanzi kamina National Driver nasitaka ipakataka nhorondo yaiyeka Richard Mapfua Mandu mavanzo kapo gogo vachitirondedzera wakomana iweka mbonaona dzavakasangana nadzoka ritaiti reketinzwe pana patipfurirembe tinzwe yadisi kuti ko icho chikoro chake mukomana iwo wakachifunda kupa wakafunda akakusvika papi tinzwe ka kuna iwoka gogo Richard akatanga kudzidza kuno apa pachironga apa Darweni kuno kuDarweni ko kuDarweni anambodzidza kuDarweni umo sekuru achiri kuDarweni akatangira kunoka ndobva vazoenda kuDarweni uko anga atove pachikoro nevava vadiki vacho ava vana Aaron na Moses vanga vato ndoko vakazopindira chikoro ikoko.
Saka imimi pano ndo panga pari pamusha pano. Baba wangu. Musha wa baba unao. Saka kuya kwa makaita kuno kamuna kuzodzokera. Kweti. Saka mkomana uyu akafunda kusika papi kuno kudarweni. Mkomana uyu akaita form 1 chete. Form 1 yake akaitira kupi? Ipo pano pa Chironga apa. Ndo pa akaitira. Right. Zvema gitari anga azvitanga papi. Gitare. Vakatanga vari muchechi medu matinona mata Evangel. Vachiridza. Aigadzira iyo chechi iyo. Aigadzira tumabhanju yega nevaning'ina vake. Chiridza vari kusango kusvikira musi weSande uye wakwana voenda kunoridza muchechi. Vairidza zvakanaka kwazvo. Saka ndokwa akatanga kuita chii zvekuridza izvi. Adaro akazobva ipapo manje vana baba vanga va kunenge ku Darwin. Iye anga akadzokera kumusha kwao muChinhoi makanga muna baba wake. Ndokwa akanotanga kusangana nevamwe vanoridza mabhendi chaiwo. Ndokwa akatangira kuridza gitare hombe, magitare makuru iyo ya. Azobva ipapo ndobva aenda kuKariba. Aenda kuKariba ikoko ndokwa akatangira kuita sei batana nevamwe vachiridza bhendi vabva vatanga kuripa zita bhendi racho. Wakaripa zita rekuti chi? Nyami Sounds. Imimi muri kuno ipapo. Nandiri pano. Saka imimi pamakazvinzwa kuti vana wenyu ndo mwana wenyu ndiye ari kuimba zviri kunzwika paWireless, nyika yese yakunzwa mashoko ake. Imimi zvaikubata sei? Zvaingondibata kusvikira tadaro anditi iye ari uko. Inini handina kugarira maoko pano pana baba. Mazuva yanga ari ehondo. Baba vakanditi enda unotsvaga basa, tibasirane kuchengeta mhuri yako. Ndikaenda unotsvaga basa kuHarare. Ndakashanda kuHarare makore 12. Ranga riri basa rei? Iro mukicheni, iro house girl. Kupi manje apo? Kukamupfinza. Ndokwa ndaishandira. Saka pavairidza narichati vabva uko Kariba. Vauya vachinditora vakuridzawo pavanenge vauya kuzoridza. Vauya kuzonditora kuti hande munoona kuridza kwatinoita amai. Zvanga zviri sei pamaizviona? Aiwa zvainakidza. Zvanga zvakanaka. Mai mwadoro remimi? Kwete. Ari papo aida kuti inini ndiite sei anotenga doro aigadzira pa amai doro renyu. Asi inini ndakanga ndisingamwe. Aiziva kuti mwana angamutenge. Aiziva kuti munomwa doro. Aiziva kuti amai havanwe asi ndinoda kuti vaite sei vanwe. Saka ndaipa vamwe vangu vandaenda uya nawo. Uzotenga madringi chaiwo ya. Ondipa ndonwa weni. Unodire kudaro dai murume wangu. Kwapaidza lead guitar zvemhando yepamusoro murume. Ndo kana nziko nhaye murume wangu ndakatora padamba rakanzero fundo inokosha. Vasati vakuridza nenyami sounds, sati yakunzi nyami sounds kama. Yakatanga ichinzi Angoni family. Vari kumangura uko. Nana mkoma George Musa.
goromonza apa aifana kusangana naye nhasi mudara mutinga pane zvapingaidza asi ndichazovabata zvangu ndozokurukura nawo mbotiudza kanhoroondo kwangoni family ndowe mutinga's combination abva neikoko kunyaminyami angoni family uko zvisina yazvo zvakareka timbonzwawo kubva kuna hanzvadzi yavo ana Richard Mapfuwa Manduka maziro aita hanzvadzi yake iye anonzi Tentai. Inini ndini mukutanga mbamana Richard Mapfuwa Manduka ndonzi Tentai. Richard number 4 pa kwandiri. Mimi makabarwa kuredi 1954. Richard angari munhu akaita sei? Angari munhu aifarira zvokuimba kubva ari mwana mudiki. Ndichiri kurangarira tiri pano pakaranda patakakura tiri tese. Aifarira zvokuimba muchechi asi aifarira zvokuridza gitari. Gore ndo rasinganyaso antunyaso rangarira ndiripi. Chigara nasekuru wedu anga wari mufundisi pakaranda panapa. Vachitombomuti aiwe zvemagitari ibva uta zvemagitari seko achiti asekuru ndozvandinoda sei ndozvandotoda iswe zvemagitari saka zvakadaro ane mumwe murungu akazomupa gitari akuridza gitari rere. Murungu yanga ari wokupi? Anga ari murungu mumissionary wepakaranda pamishini panapa ainzi McLennan. Saka aita zvokupota achiridza kuchechi zvokuti musoyo kana chechi ichitungamirirwa naRichard vanhu vainzwa kufara nazvo. Saka zvakaramba zvichingonakidza vanhu vechechi ndobva vazovatsvagira magitari 2. Chimwe chacho chochitiri ranga riri chibhanchi chavakanga vagadzira umva vakuridza zvise nemanin'ina vake muchidza muchechi vari vatatu ari ani nani apa vakanga pachiridza Richard naRevi naMoses ndivo vairidza vakadaro asi vamwe vaita sei vaiimbawo especially mumwe ainzi Aaron ndiye aida zvokuimba zvakanyanya avo vachita sei vachida vachibvumira vachiridza magitari. Zvobva zvazodipa ndobva tazobva pakaranda because mai edu nababa vanga vakasiyana takakura tigara nana sekuru ndobva vazobva vachienda vakomana vanga vati kurei ndobva vaenda kunogara kuRungwe kumusha kwedu vasvika kuRungwe ikoko ndobva vakazofunga zvokufamba vachiridza handizoti vakakondakitisana nevamwe saka takangozonzwa mazuva aiva kuti vauya ambouya umwe musi kumba zvikanzi ambuya amai ndakuita zvokuridza magitari zvikanzi namai unoridza magitari zvikanzi muchatonzwa chise ndichitoimba zvikanzi unotoimba zvikanzi yezvandaita kuno ndakutonyaso zvokutoridza zvoti ndikona kutotsikisa mai marekodzi zvikanzi namai zvakanaka mwanangu ita sei ita zvako zvadaro mai takazogara nguva hombe nekuti ndakaroorwawo ndinogara kwanguwo vakasita rimwe gore randakazoenda kumusha kwedu kuRungwe vandasvika zvikanzi ana Richard vaya vatori pano vakugara kuKariba vakuridza vakatsvaga nengirawo bhendi ravo ranoridza vanonzi nyami sounds hanzi Angoni family ndoya vakatanga vachiridza papa zvikanzi aiwa yakuitwa nyami sounds ndoya vakuridza naye but vakanga vari kuKariba ndokwavaigara vachiridza vari ikoko. Tagara vazobva kuKariba ikoko vakazoya voshandira vamwe Harare. Ini ndaigara kure nekuti zvoti ndaingotofanira chifamba ndichingofambira asi taionana nguva yakaita sei yakasiyana ndobva vazoridza zvakanyanya seka pane imwe nenge inonzi Sanganai Inn kuHarare uko ndokwavakagara stereke vachiridza vari ipapo apa anga asati awana azoinga awana vakanga vagara kuChitungwiza nemudzimai wake ainzi Modi vakagara stereke kuchungisa havana zvavopita mwana vese ndopa akazotanga kurwara but inini kurangarira makore ekuti nditi gore rakati akaita zvakati negore rakaita zvakati izvo handisi handizvirangariri.
aita waya paka kwete zvenyu zvemazuva zvekuhwanda nemasubridhim apa yanga iri straight magitare matatu ridhimu yakazvimira iyo kunonyatsokuinzwa yega yakamira apo. Nditeteka tenda yavo hanzi vakazomboya vakomana vakagara muno mudhorobha reHarare vachibva ku Kariba vakashanda vari paSagma House paSangana Inn apo hanzi vakagara chaizvo ipapo. Chokwadi nini ndichiri kutonderawo ndichaona vari ipapo asi chikwata chakazoguma chachinja zita vakabva vasplita vari ipapo ndio vachakunzi Sagma Boys zvekare vakomana iweka vachiridza vari ipapo iri nyami Shepherd Chinyani zvakare anopawo uchapupu kuti chokwadi vaimboendawo papo mazuva avanga vachitangawo chikwata chavo cheVhuka Boys hanzi vaendawo ipapo vachimbonokumbirawo kutokumbirawo kumboridzawo magitare enyu atimbonanzwawo tanzwa nekuridza mabhanjo hanzi vakapuwa mukana paipai vokwapaidza vafana hanzi vakatozoita munyama wekubirwa nziyo yavo yavakabirwa nevakomana venyaminyami vakazongonzwa ingawanika nziyo yakutoridzwa nevakomana venyaminyami hanzi vakomana zvakavashungurudza chaizvo rikaiti nzveka Shepherd Chinyani kuti vaifamba sei kuenda ipapo pasanganaye takuita mashows paipai takupachienda pasangana ipapa nenyaminyami bhendi vachiti tikasvika torwaka mukasongeka inetsa kainzi kakaimbwa nenyaminyami kuti mapundu ari kufanana ndiwauya rumbo rwavakatoba kubva kwatiri yange risongo yedu bhozi vati tikatikaridza songo yedu kuti gwidyanza mune songo yenyu iri kunakidza sei tisina zati vari kuchitepa tosatana rekodhi hama tinonzi yawo rekodhi yatanoita sei kubuda zvonge mabaleka pochisangu mabaleka time nari kuZMC Shepherd rekodhi yako vari kuda vakomana nyaminyami vakari kuda ndikati ano mudhara ndonyari kuitira saka vakomana kuita sei vakatotora 10 nota saka ine handa kuti basa nazvo. kambo kacho kanonzi mapundu ari kundivava kakabirwa vakomana veVhuka Boys vakabva karekodhwa kane vakomana venyaminyami Sound asikana vakavharwa 10 notes Shepherd Chinyani sekuru kurwara nemusora mai
chakazoitika manje chekuti vasplita paipaika Richard Mapfuwa Mandu akazoenda kuchitungwiza vakazonosangana neumwe murume ainzika Mugara Newe tere kuti nyami rakabva raparara ipapo vakagumisira vakunzi Mugara Newe. Rikatimbonzwa umwe murume akamboshanda kane Mugara Newe iyoyo ka anonzi Silas Chakanyuka. Silas Chakanyuka toregaiti munzwe kuti zvakasangana sei, zvakafamba sei kuti vaende kuMugara Newe ikoko vaishandidzana zvakaita sei. Wabvangomiswa Wakamiswa ani nani? Eresona akamiswa, Shepherd akamiswa, ndiani futi munhu. Innocent akasara aripo here, Innocent anjanya. But Innocent akabva maoko mangu kuti aende kwa Rifson. Tiri kuMugara Newe. Pane ainzi Charlie aridza rhythm kwaDimbo. Saka anga asiye. Rifson ati chipo rhythmist wava atimbofamba naye ndobva ndapa. Right. Sataendeko vakazoita sei vakomana vadzingwa kwa Linati Dembo. Rifson paakadzingwa kwaDembo ini ndakukwanisa kuzviitira zvinhu zvese vandati mukoma relax ini ndindakuita sei ndakupreya lo. Right. Imimi Silas pawakabva wasiyana nevakomana veKiyama naNicholas Zakaria wakafamba sei? Ndabva kudaro ndakamboita session musician ndichaiwa nayo ana system yo ndabva ndamboenda kwaTuku ndakamboridza kwaTuku zve2 months dandi isati yabuda chitomboipractice ndobva ndaona kwaTuku mari yandaipuwa Debrans anga asita zvomanager kuti andibvuma kuti ndapa basa ndobva ndasiya ndobva ndaenda kumbabva ndagara Simon Chimbetu abva audzwa naleadman wakainzi Neva Moyo ndakanzi apana ngoma anoridza drama saka hazvitiri mumbombata ndobva Simon pache zvake akauya ne929 yake pamba pangu indaisipo wagara kubaba ndaigara muA ndaitorenda time yacho saka ndobva handiti inini ndokuda kuti mukoma kwauye kana auya paSecond Years College ndoda kumuona ataura munin'ina wangu wandaigara naye pandasvika vandadrive mota ndaudzwa message pandasvika Simon paakangondoona uyu leadman paakangoona abva anotaura Simon kuti mukomana yawe Never more. Simon abva ati break ndobva atuma munhu akabva andishedza but anonogara mota make akati aona bamunini ndinoda kuti tishande tese zvinoite ndakati no zvemagitara ndichaita sei handichada because ndakutotemekana musoro nazvo zvakanzi inini ndotosenza kwaboka but ndoita sei zvemagitara imi manzi mune tumota twoitwa munoita twematex saka hazviteri kuti mumboya timbopractice toona kuti toita sei vandavandiudza kuti chipiri vanopractice kuGlenora nguva yakati chipiri chocho bva chasvika bva ndatora kamota kangu wanga usatoenda kuMugara Newe wanga usati Mugara Newe tatatobva tinoda kunzwa kuti paMugara Newe hatingajambe kuenda kwaSimon kauko saka ndabvunza nini kuti nini muchibva kuKiyama Boys wakafamba sei? Ndakaenderera kuMugara Newe pandakabva kuKiyama Boys ndakaenda Mugara Newe kwataidzana Richard Mapfuwa Mandu. Makasangana sei? Richard Mapfuwa Mandu semunhu unenge wakuzikanwa mamiseni tinozivana nenetwork kuti asiya basa aita zvakati ari kuita sei uye anosenzeka naye kana kuti asenzeke naye saka Richard hanzwa kudaro iye chii chakaitika kuti iye Richard Mapfuwa Mandu asiye Nyami Sounds? Richard haana kusiya Nyami akabva neNyami ndobva vaya vakagara vanonzi paRosing Crown paHatfield apo saka vauya ipapo vakaita resident band paRosing Crown saka pakazoyo chirikutoita kuti yakamira sei lineup yavo ya kwaiti lead Richard Mapfuwa Mandu, rhythm same Nkanga, bass George Wadi, drum same saka ndo mamiri anga yata si nyam saka inini kuya kwandakaita paipa na drum but yanga yakuti kandiye kuti same akanga anzi na John Chibadura uya kupi kwangu saka Richard akabva anzwa same achaapproachwa na John Chibadura abva agara alert akati inini ndakutsvaga uchi spare drummer
sara siouya because munhu yaana mashow anongona kuita sei anongona kuenda iri nyaminyama iri nyaminyama vari parosing crown paya nesong yainzi kuperekedza muchato ndaida unorekodwa ndobva ndasvika song iya ichipracticewa mandaipracticewo same song isati yarekodwa semavharwa pasi ndobva enda kwaJohn Chibadura ingobva ndasara ndaamain drama wa Richard Mafumando. Saka pakudaro manje tichiridza parozeni pakauyo shasha yainzi Mugaraniwe. Ndobva yati inini ndakuda band but ndakuita manje. Kana muchida band kuti ndikuitisei mari ndakuchinja zita. Isa zita rangu. Ndakuti inonzi Mugaraniwe Super Sounds. Mugaraniwe Super Sounds pa stage that 28. Maband 3 akapwanywa kuumba band 1. Pane inonzi Urungwe Sounds. Aize ya matamba. Urungwe rongoma weru. Nana bona mpo. Nana chinwa airwane left. Right. Sevanhu vakanga rodimwe. Ndobva wasutambira. Tina imwe ainzi J Bunga. Anganira ke band. Right, anga ari mumu. Ne Mabruka 20. Another Jumisani. Zviri nani tirambane tisina mwana. Zviri nani tirambane usina tatinacho. Mamuze. Ndi Jumisani akanyora. Jumisani. Akazotofutira ke band. Band ro right kana chiridza. Saka munoreva mimi kuti mabhendi matatu akapwanywa ndobva abatanidzwa kuita band 1 kureva kuti pa nyami 1 right. Urungwe Sounds 2 zechi 3 rairira Jebunga menombari chichira itachi saka mamu 28 right ati 28 saka Mugaraniwe aikumanager isei pa Mugaraniwe aitotipa mari ende tairira maka life card boss taitambira $33.05 every Monday mairidzira pai taitorwa mashows okay to mota kana chisunga dzaigona kusunga dziri 6 dzitakura hari anga zvigadzirira muchina wacho but management chete ndinoda kuti zvinhu zvingozomudai otherwise angane tuntu anga aronga chete akapinda muindustry asingazoti inofamba sei asi angane tuntu wake right zvazvindakana nemari katanga watasa kuti is it suitable kana kuti zvichazokubatsira mangwana zvichakudonhedza haana unge akadrafta zvinhu saka akazodonha ndopatakazosiya bhindi saka asi makadaro muri chikwata kudaro muri group kudaro zvaifamba sei taizivana papractice taipractice kuti uyanodza songo yakati uyanodza zvakati nguva yakati saka zvaisingatombotinetsa iye aiuyawo here aiuya munhu aitofarira zvekutoti kana muri kwamutarango maigona kumbomonamo autonakirwa because Mugaraniwe Sounds paMugaraniwe Sounds watingati uyu ndiye aitungamirira Mugaraniwe Sounds Richard Mafumando alright ndanga ari leader semunhu anga amboitawo anga ari leader zveshuwa right pane here dzimwe dzamakatsikisa neMugaraniwe Sounds haana kuperedza muchato aisei nyami Sounds here ayo yakatangira Mugaraniwe hatinozomborekodha because marights acho anga asingabvumiri kuti iyi rekodhi irise Mugaraniwe taitoenda kugirama totoshandisa kuti nyami Mugaraniwe Sound yanga iri mashows right ndo contract yedu right ndo pamarowa pai right tarowa kudaro band rakatanga kungoti aenda kwake mainzwa kayeka chitaurwa pana mukoma Silas Chakanyuka past 11 ndongo apa nechalefemuka ina national driver rap Soromari mchirongwa chete gamba remmanzi nasunuka tikabata kanhorondo yaiyeka Richard Mafumando tamisa pepe ka Silas Chakanyuka achida kutaura nyaya Innocent Mijintuka kuMugaraniwe Sounds rekaitinzwa panapa achipinda nayo Ephraim ndokumuntu uya kuHarare tisenzi tese saka ini ndagara simulaini nakomana wekwa Ephraim saka Ephraim haana kuda kutambirani
Innocent akabva muti mfanira kukurumidza kuuya chakutsvagira basa chimbodzokera. Uyu Innocent ndofunga akanga ane mari yebhasi chete yekuti ndatowana basa kuHarare negumbezi rake 1. Saka vanhu manext manje akati iyo ashaiswa basa chimboenda pane uyu panext apa pane mukomana anoridza kwamugara newe umbonotaura naye vauya. Saka ashona yedu senge singanyatsopindira naInnocent anga asikakunyazogona sho vanangotenza ndichiteerera zvaaiteera vanaona kuti no munhu beta vana muti unoridza here kakanzi ndakambonza kasingaperi ndivana muti ora tichatiraremba mangu ataramba mangu ndichimubvunza ayombo. Saka dzimwe nguva nonguva umbotyika kuti munhu wandiri kutora uyu ari right but hana yangu yanga isingandiroese kuti munhu akaipa. Ndobva ngomai ndakadai mamwana acho same side nepractice vana vati handiuchi kupractice ndasvika paipa vakomana kuti kondianu iye haanzoshona stereka vana vadanakati kanga mdzina Ephraim Joe pana vangu na Ephraim Joe vamwe vakatanga kungosunga kumeso kuti saka arikuda kuuya naye kusiti. Ndakati ikatimbompa gitari mukomana toona kuti anoridza zvipi vatamupa gitari mukoma akatanga kudambura arwa dzese dzenyaminyami dzese richatakati ndiyo munhu ndouchindo basa ratomo munyorei pabreakboard because anyora malisi pabreakboard rimupractice mo kuti members dzakamira so vatavada muti rhythmist right airowa tafamba tori chichiti naye azvo zvake zvakutoita bho ko rhythm yakasvikotora rhythm yanga imbenge inaniko rhythm yairidzwa nemuna Mukwesha nemunino wana waRichard Hines Numbers numbers same numbers sebhendi raingounza vanhu vese taingoda maspices akawanda. Saka Innocent manje kwademboka kwanetsa rhythmist resona akati mfana ndipo rhythmist ari because rezo ndanga kumanager kwadembo ndipo rhythmist wako ndakadai wewe amtore rhythmist zvachose zvakanzi ayo tungoita zvemashows 2 minutes ona chinozonetsa ndekuti ukapombwa mari yakawanda wachatsoka. Saka pandakaona kuti Innocent atenda two shows achatouya uku kwaumana kuti kuyo ukasiti Innocent aende kukuzinda kati ayo ari kudzoka apa mandatoona kuti Innocent aita se watorekodha kwadembo zvatofa akutotenda kuti makaita basi ungachati mudii munhu apo kwakutodana nemukadzi wake anga ari musikana mujiu ndobva andondi mundarana azitambuticonfirm ndobva anditi ndiye musikana wangu awo nanhasi ndo amai vechi mona ndomaindira akaita mugarani wechizopararo yakadaro pakashaya Richard Mapfuwa Mhando maamuripo here Richard Mapfuwa Mhando pakashayikira chapi but mazuva ake ekurwara ndaitogara ndichimuona ndi chii chakaitika Richard unoziva kuti Richard pai pane chivanhu chaichaicho chaichiripo because kana munin'ina wacho zvaitomubata. Saka vanhu vefamily vasina maparents akafa vasina kugadzira chivanhu chaichiri pana Richard. Chivanhu ichi chaiti haubudiri handinoziva kuti kune chivanhu chokuti iwe wakanga uchida kubudira chinoita kuti uda kuita sei hakuna zvakadaro unotomira chinotokutsikira break. Saka Richard mhuri yake yesanga kugara naye kuchungisa Richard mwana wake chaiye anambobvira ndamuona ena anambobvira ndanzwa kuti Richard ane kunze kwemukadzi waaigara naye family yake aingochida vanemba muchinoveka padhuze neparingi pai ndokuziyana kwataita naRichard. Saka Richard ndiri mubhendi maRichard ndakakomboza song yangu ainditi ndipi ndomba oimba handainzi Silas ndiakomboza chi yainzi Richard Mapfuwa semunhu unongosati wakuziya kundozvinoitika plus kuti unongoda kuti zita sei zita ragara riripo ngaringoita sei tichita zvinhu chinodiwa imari because ndingaite godo chicha but chinodiwa imari kutaura chokwadi. Saka tasapana patenge tichinetsana nenyaya yemari mari yakaita iwe neni tatoright hachanetsana. Saka ndozvadaingoti ndaindiri munhu aringoti munhu anoita chinhu chake. Saka mune tumwe makambokombosa kuti akazomboridza uyeita muchirutondera pane somwe inoti
inoti chakanaka chadhemukaka urungwe munyu unozoshata musika akanaka kusika vose mukadzi nemurume akangofanana naiye munyika muno mune sarura wako bhibi anokuda nemoyo wese andibona saka that song ndiyanga aisire kuperekedza muchato iri pana kuperekedza muchato but ndio kuperekedza muchato yacho eti sadza rikuperekedza muchato ndio pa chorus but andina kuzvitora kuti ndindamunyora zvaizvozvo mwamubeba chiti akazimba song yaningi bozi taisenza ise family andimukona zvafanana amuni mvura akaenda taiti naye mugarano wefudika he was a drama okumugaraniwe dukeke andimukona pane song yangu yakaimba ari kuSouth Africa nemasong ekiyama nemasong system ndazvida akaya kulo kwaitobhula munhu anga ari so violent aida zvekuda kurwara amoni violent and jealous ndo rarakambaya zvototi tata kugara naye katime zero unoziva kuti kana une benzi rako rakatanga kudai unoti ngotensa uchiziva kuti manzoira papo ngoma sara tichakanyuka koiye Innocent Mujinto anoti kudiko marike nemugarani wereke chibunzo Innocent gweya tusvika paye tusvika upa pane kuridzwa magitara ari kuridzwa mukati mukarumu kamwe kari kupracticewa apinda muomwe karumu kaye kari kupracticewa ndovara kusvika mama akatoshota futi vanhu ipapo papana Richard Maforeman wenyaminyami na Silas chakanyuka uya wamakabvunza Silas na Mukototsi mukoma waLucky Mumiriki Lucky asati atombouya achiri kumusha paipai vakashota futi rhythmist vanhu tofanza uyu Amon Mvula aiva vaizivana nokuti aimboridzawo madrums saka anga achingoridza achichinja nawo anzi hamufana unogona gitari here havakandoona ndakumbira hangu kungobata anzi hamufana unogona ndinoita sei ndinozama handigona hangu ndinongobata zvingotra anzi uraita titoridzai tione ndobva vafarira hendi yangu anzi mufana uyu ari kurova saka munhu were ndatomwana pano ndobva vatanga kutofara namaPoma ndo anomukoma Mukototsi anzi mufana uyu anogona kusina kwatoita sei mufana uyu takutoita sei takutokutora imba pano yekugara zvese everything chichi vanzwa ka problems edu nana Amon Mvula chichi pana atasiwa chichi wanzi makutogara chipano imba yekugara zvese chichi practice ra chikafu zvese zvapo konza kurambireiwo zvinhu zvaita se zvafamba semafambira zvaita izvi ta practice pai na Amon Mvula weekend yacho pakabva parongwa mashows takatenderera Zimbabwe yese nemugaraniwe ichishandisa noti anga yakushandisa X nyaminyami noti uyu angabva kunyaminyami aishandisa mugaraniwe X nyaminyami alright tichirova yese dzese dzenyaminyami dzata tichirova tarova paipai tinana tawanda ivava vana Mukototsi na ndobhendi ranga ripo pakazoti ratomboti fambe tamboti chovhei takarekodha mameno kana minawo masingles emugaraniwe mamwe inonzi kakara kununa neimwe yacho ninge about 3 masingles ndimeridza maridhimu ndindairova ipa lead Richard Maforeman bhesi ranga mukoma mumwe waLucky Mumiriki ainzi Mukototsi
tafamba tatenderera uniform yanga iripo ende mugarani wacho anga ine mari akabva atenga kiti yakasimba ya uniform akatenga yakasimba yanga isina even vana John Chibadura patime yacho taipinda kama mapendi vanga vasina kiti yoyo vanga vasina ko ana Ephraim Job akazokea havana zombokutsvaga ika daro ava vaenda kakwarusape haisisi tajoiniza pa weekend kwatone mashows wataita mashows aya atatenderera kiti ripo uniform dzatengwa magitari akanaka takutotenderera mabhendi pakazoinge ratifambe mbichana tobva pazoinge pakujoina vamwe vauya anoepo Taki Chibadura mufano waChibadura akabva auyawo futi ndobva auya mubhendi ndobva kwauya Richard Matimba munomuziva Richard Matimba airidza keyboard kwamutukudzi akazoridza kwana ndobva auya mubhendi Richard Matimba auya ana wa Chibadura auya futi mubhendi tanaye mubhendi bhendi raita rasimba mugarani yaya yakatomboti donze mbichana donza noti mabhawa taingoita sei tichingoridza topada zoti patifambe vana Ephraim havana kutombonditsvaga kana kutoziva kuti mufana akafamba sei kana chi hapana zvokuti even takungoita zvokungoti kana kuti mashows pamwe taingosangana but kuti vazive kuti ndemufana ende ini ndasingatauri kuti vazive kuti ndemufana watakatora kuhange hapana kana kuti watakatora mumbla wayo hapana taingosangana zvokungoti alright bye nobva pazoita karunyere kupe nokuti mugaraniwo yangati simbei chaizvo saka time iyoyo ndiyo yakazonge unzi kumugaraniwo kune kamufana kadiki kari kuridza magitari kanogona saka panzvika kudaro mune makore mangana apa ndandakushonoshandira 18 years 17 ndandine 17 but ndine 17 vadaro manje ndopakazouya umwe anonzi Timba uya anotaura kuti kublawayo vachidya kuseri kunhingiri kurestaurant ndakazouya tine showakomanayo kwadempo wayo ndakazouya achiti tichiridza muzvido meme kanzi zvido iri kupi zvido iri muno muyenu mumusoro kanzi mufana kutokuda inini munodida anzi ndobva ndanzi ndikupe $10 yanga ichiri mari yakawanda nadembo anzi yanga iri mari yakawanda patime yacho iyoyo nini wamangwana ndikutouya ndichikuita se ndichikutora yanga iri Sunday yatakaridza alright unouya unitora ndaida ungoona nokuti zveshuwa mangwana acho akauya ndobva nditora anditora kudaro ndobva taenda kuya achiri kupracticira muningiri soro yacho Matchfield paRose & Crown ndopaipractice paRose & Crown ndasvika paipai ndasvikowana vakomana vachi maybe pamwe ndakutotaura nyaya yekoko but ekwaEphraim John ndiwo pai akaita se aiwa handei nayo ndasvika paipai paRose & Crown ndasvika paRose & Crown kanzi mufana anogona gitari uyo mbomupai aite se timbonza kuti anoridza sei but vanhu vandakasvika varipo handoziva andogara ataura vandakasvika aripo anga ari Donald Gogo anga aripo ipapo ndiye anga achitoridza ipapo pareading apa demba angatizwa nevanhu neboys asina kana vakomana ndasingaziyani nepaipai mashoko evakomana vaya alright ndapiwa gitari paipai
taridza gitari rari fara futi dembo kuti mfana anoita se anorova uyu vazvanzi mfana takutoita se takutokutora apa uyu Donald Gogo angaita 2 shows last week sekuti akapinda last week ka ndobva vaita 2 shows weekend iyoyo Friday Saturday and it following Monday yacho ndiyo yandakauya kai Monday ndobva atonzi pay mari yake achipiwa pay nekunzi tatenda taonana dzakapedza dzingwa basa Donald Gogo ayayaya magitara makatooma kwa 19 minutes past 11 dogo hapa Digital Life mnanisha driver Rapsro chakana neazoka regega tipofambira mberi tibvunzokera zvakareka kuna Gogo tibvunza kuti Gogo basa remwana vaitambira sei. Aiwa zvainakidza senguva iyoyo kana zvaitwa zvacho aiwa zvainakidza. Mune here nziyo dzimwe dzamunorangarirawo dzakaimba? Vana fundo inokosha, vana kudza vabereki, vana dhora rangu, zvizhinji zvimbo zvacho. Panziyo dzake dzamakateerera imimi dzakaridza here, pane here pamungati inyaya yaimba apa iyi inyaya yakamboitika kwakati kana kuti inyaya yakamboitika kwaari kana kuti yakamboitika mumusha? Mumusha medu makaitika nyaya kuzviye nyaya yokuti anzi ndibvunze zano marairanwa kuti imba iyi wakaivaka sei, munda uyu wakauwana sei, zvakabva pamba pedu. Chii chakaitika papo? Munda tanga tatorerwa munda. Imimi munda uyu makauwana sei? Takauwana nokupiwa naSabhuku. Sabhuku ani? Chiyangwa. Ndiye akanga atipa munda iwoyo. Kurungwa kumaumbe. Kumaumbe kuyo. Saka vakausvinuka nokukura kwavakaita nechibage chataiwana. Vakanga vakudimbura manje vachidimbura. Anga akuya achidimbura ndiana? Vana vaSabhuku. Ndo vaidimbura. Kwema hamuna kuenda kwa Sabhuku, nokuti Sabhuku unai? Vana vangu hapana zvaninga vaite. Ndo zvaitawa. Vana vangu hapana zvaningaite, temai kumwe uku. Mutange kutema kumwe uku, muwedzere munda wenyu. Pane vamwe vanotaura runyere kupe kunzi Richard panguva ihondo anenge akambobudawo futi kuendawo kusango nobatina nevamwe. Zvakatanga sei, zvakauya sei? So munhu akanga ati kurei. Muri kupi? Inini ndataramuka naye. Anga akurawo akuzviitirawo zvaanoitawo ega. Anga akugara kupa? Anga akugara kuChinhoi kuna baba wake. Ndoko anga akugara. Saka ndoko akatorwa nomukoma wake ainzi Levi kuti hande kupi kuhondo achienda ndikupi kushamva. Ndoko akanotangira kubata pfuti. Akamboenda asi haana kugara makore mazhinji kana kuti makore 3 mana makore mashoma shoma. Tinoziva sisi kuti kuhondo, handi munoziva kuti kuhondo kwakune zvikwata zviviri. Iye anga ari divi ripi? Iye anga anzi machi nokuti kune vanga vari kudivi revarungu nedivi remakomuredi, iye anga ari kupa? Iye divi rake kunyanya. Handina kunyatsoziva inini ipapo kuti anga akatsamira papi. Asi vamwe vazhinji vanotanzi anga ari kudivi revarungu nekuti zvazviri zvekubasa. Inini handina kuzvizivawo izvozvo. Aiwa, pari kunzwisisika Gogo. Saka mimi mati mimi iyoyo nhau chete ndoya muchiri kutondera kunge
taura akaimba nezvayo ko dzimwewo zvakare dzamunofungidzira kuti iyi nyaya anenge akaimba zvemumusha medu ndeipi? Ivaning'ina vake ng'ina vake vakanga vasingateerere chokwadi, saka aiti kukudza vabereki, kuteerera, kuti vabereki kana vachikuona vanokuona semwana kwaye. Imwe nziyo yakanga achiedza kuurayira vaning'ina vake, airayira kwazvo vaning'ina vake nokuti vaning'ina vake vaibata Mkoma George Gani Mkoma semu Gani Mkoma Richard Mkoma Moses Gani Mkoma Samson endo kamboka nzika kukudza vabereki. Mkoma Musa Gani Arudzingira kani nguwa amaro atererika ne kurombo. Reketi nzvewo hawanza dzitendai kuti ngomana akaenda kuhondo zveshuwa here. Munoziva zvinhu zvanga zvichingosvika zvichingouya muropa revanhu ni maiti zvaiitika neniwo takatomboendawo kunze takadzoka pai kumusha. Iye akangobudawo nguva diki diki semunhu aimuzikanwa munharaunda iyo haana kugara zvake nguva hombe kusangwe koko akaita se akakasika kudzoka. Zvakanga zviri mupfungwa make nezvaiitika nguva iyoyo. Kubuda kwakaita iye wakabuda zvezvekolapu zvezvongoshedzwa vana here kwati nekuda kwake? Apo handidi kunyeba semunhu aigara nana mai, handidi kunyeba. Vakangozi ndiri manzvadzi yako panapa haiti hapo handauza kuti kuenda kwake ndokuti akada kana kuti ikolapu. Apo handidi kukunyebera, handipazivi. Apa anga ari mazuva apa apedza chikoro here kuti angasati apedza chikoro? Akanga apedza chikoro. Ndopa akabuda. Asi zvemagitara anga atozvitanga? Magitara akatanga ari mudiki, achitori kumagrade 2, 3, 4. Ndopa aita zvemagitari. Saka imi pamimanzi yake ikamunoti mimaka kana ndibata ndikapa? Kukudza vabereki kambo kacho kanondibata. Sei muchiti kukudza vabereki? Nokuti munhu wanofanira kukudza mubereki akakubereka. Saka inini kambo ikoko ndinokafarira zvakanyanya. Tingati here pane zvamuchiri kutondera imi kuti izvi anenge akaimba zvakaitika mumhuri medu izvi? Iyoyo rekodi akaika zvakaitika mumhuri medu because vana vaita musikanzwa. Saka ndopa aita kutaura pashoko yekuti vakomana ngatikudze kukudza vabereki. Kazhinji dzimbo dzake dzese aiimba maererano nezvaita sei nezvaiitika. Akasvika imwe nguva yaakabhoipa kambo kachienda kukakanganwa akambonesana nemudzimai yake. Chivo ndako kakanganwa kambo ikaka but kaitaura chi izvozvo nazvo vanenge vaita kumba kwavo mudzimai wake. Gogo wangu aitaura kuti Richard aita akauya kuno kwanga asinganisiriwo kana mbichana kana sendi, hanzi anga akaomera chaizvo chaizvo. Imimi sehanzvadzi yenyu ichokwadi here? Neno nambuya wake ndatizvizi namai yake handizvizi kana anga asingavasiri, asi akambovashenza wani kwaRari akambogara ikoko kusangana ini ikoko katombogara ikoko namai. Pane here chamungati mimi chihashi ndiri kutondera hanzvadzi yangu akambotiitirawo? Isusu taiwirirana pane zvakawanda zvataitirana. Kana zvii zvemari izvozvo zvokundisira zvinhu aiwa aindisira. Ndiri mwana wangu nini first born yangu newe 76 akatouya kutombotora aida kugara ndakamati inini zvawandi mwana wako zvekuti azobotamba mabhawa aina ndise handizvidi. Asi mwana wangu aida se aida kuenda mukomana musikana? Musikana. Anotova nevana vake vatokura vatogara navo. Saka ndaiona kuti iye nini taita se taipindirana. Saka makaona kuti kuti aende kumagitare kwa musikuda? Ndasingazvifariri zvokuti mwana wangu aite zvekutamba magitare. Because vanenge musikana iye akangozvichiva vaitidza naye aitamba. Saka Maslin akazoda zvipi izvozvo ndati aina handitese handizvidi.
tafamba taenda kurinda kwake huko. Kurinda kwacho akukukomborera. Makambozona. Ndakazoona asingoti kushaya ndokwakavapo. Nonga pakuti izvo kuti tiite izvo zvine mazuva kutanga mari yakambotibudei noti akambobudisa tumari tushomanana twaipa hanzvadzi yake because ndiye wakanga akanyoresa. Ndotokakati kambotitengei asi mazuva aita sei awandisa ndobva tambotenga simende ndobva tambogadzira asi mazuva aita sei awanda munongoziva zvinongoitawo kumarinda mvura kana yaita sei yawanda. Asika kungoisawo badza chete handifungi kuti zvingade mari izvozvo. Zvesho hazvidi mari asi kungoti zvinodawo kungowana nguva yekuzviita. Chokwadi handifungi kuti mukaita svondo rese muchiti muri mega kudai mauya kunoki mamugare kunoka mbomangoti nhasi mumukirawo munoti kwakavakura kavai kukutaurira chokwadika inini unenge uchida asi kungoti munoziva zvine hanzi pachivanhu chedu toda madzisa wira toda chishi vanoda kuzowana wachaona sei chaunovasira but unobva waita sei handi maona marinda chepapai akaita sei ipapai hapana munhu wekunze kuvira kuna sekuru nevazukuru vavo saka kuti uzoti iri wasiya iri wazodai zvovaita sei bva zvanetsa izvo taitombozvironga nemunin'ina wangu asi kusakurira badzika matsawira handifungi kuti pane angasawira angachedziri ndoda $100 anotoziva kuti kuno kumusha haisi $100 inga $20 yacho 20 cents yacho tiri kuishaya 1. Imimi munogara kupi? Indogara kuchironga. Nani? Ndogara ndega nevazukuru vangu. Aiwa zama iwo wedwe ngatichazama zviri mupfungwa asi kushayiwa ndokuti asi kunongoita. Aiwa zvakati tendayawo ka tombonzwa pano pakuti go murume aiuya kumusha here uyu ongo aiuya achindiona panapa dzimwe nguva aiuya nemudzimai wake aiva nemudzimai dzimwe nguva aiuya ega pamusha ipo panapa aiuya akawanani ne mudzimai warichard ainzani Modi angari ukupo kukaroi. Aiwa zvinofadza chose kune muri hakuna ana umbeita muri naye. Tinoziva sisi kuti vana kana vachikura zvezvi vanenge vachita musikanzo vachita sei Richard akare munhu akaita sei angari vemusikanzwa angari vemusikanzwa chinobata asi kubata kwada kubata kwake Richard kwaiva kukubata zvinhu izvozvo zvaaifanirwa kugadzira achiedza kuridza magitari yake iwayo ndozvaaiita achitora vaningina vakachienda kunogara kusango odzidzisana nziyo yavanoda kuimba ikokoko ozoimba pane vanhu. Pane here pamukati mimi rimwe gore kana kuti makambo gumburisana naye kana kuti akakugumburai zvikakubata imwoyo kuti asi paipai mwana wangu yaida kuedza kuda kuita sei zvakamboitika here kwamuri izvozvo nekuti semubereki hapana patingati sisi zvinogara tisingakutadzirei? Aiwa zvino munotitadzira asi zvinokurumidza kuita sei kupera zvamuchiri kutondera chimwe chete nanchazini kocha munoti mimi chinondifadza ndikachirangarira chaakandiitirawo Richard kureva kuti mimi hapana chakakufadzai chakakuitirai Richard ndozvazviri kureva koko vakomana vemagitari dzimwe dzenguva muwacho tinowanzwa vane mbiri yekuti vakaenda vamwe hatizokwanisi kuzodzoka tichiona vabereki toziva kuti kuruda wakamari kechigayo kudiwa wakachichiche Richard anga ari munhu akaita sei? Chadi ingangoti pakazofa pakafa pakatanga kuti nyatso bude mari yake yaishanda asi zvaanga ari mupenyu anga akaiomera muridzi wayo akaiomera anga asingade kuiburitsa sei muchidaro mimi nokuti anga asingambondisiyirawo kaka nechigayo asi zvakanga apapa
aiziva kuti ndine vaning'ina vangu vangani 5 iwe 6 4 ngangoti 4 saka akasarudza hanzvadzisikana yokupedzisira anogara ndeuyu akati ndiye kana inini ndazofa mari yangu ngaende inotorwa nani nehanzvadzi yangu yokupedzisira anonzi Miriam. Saka noziva kuti uyu akatora mari uyu anyime amai haana kuda kupa vakomana akaziva kuti ndikapa vakomana haibudi zvachose kuna amai sezvaita iye angasinga ndizvo chaizvo. makamuradzika imimi kunoko pane patingamboti akambosiya vavakawere pana hapana mamusingamukurudzireka kuti awake tinombomukurudzira asakaita akauya kunokairara kupi aingorara dzimba idzodzi dzinenge dziripo mukicheni muno kune mudzimai wake ayaya akaita mudzimai mumwe chete akaita madzimai 2 uwo chitu wacho ndokupi ne angari kuchivu saka pakurarama kwake Richard akambotisirawo here mhuri yaichengeta kunyanya ndemukoma wake kureva kuti haana bvira amboita mwana iye akaita mwana akafa nemudzimai wacho akafa wokutanga saka uyu wechipiri uyu haana kumbobvira aita naye mwana ari kupi wechipiri hatizivi kana kuti mupenyu kana kuti akatofa kare wamheno wokuchivu iye haiwa panonzwisika gogo isisu yewireless ZBC tauyawo kunoku takuteerai takurondai mimi tikurangarirawo umwe wedu gamba imimiwo zvinokubataiwo sei kuti tauya isisu tiri kuteera umwe wedu mabasa ake chokwadi zvandibata ipapo ndatoona kuti basa raiita Richard rakanga rakanakira munhu wese zvimbo zvaidiwa nevazhinji kunyanya fundo inokosha ndinoinzwa kakawandisisa ichiridziwa nekukudza vabereki nekuti dzimbo dzakanga achinyanya kuridza amanza kapawo ndiwo kagogo mapfuamandu wamanza kava aikurukura nawo tiri kukaranda kumaondaro enuko vachiti pakanoroondoka yemwanakomana wavo vakabara vana vanokwanitaiwoka vasere asi Mwari akabva avatorera vanokwanitaiwo vatanhatu 6 vakomana vega vega vakatanga nemusikana kwapaya vakomana pakati apa 6 kwapakaita vakomana 7 kwapakazoita mukoma wokupedzisira musikana saka vakomana vese vakatorwa kukasara musikana wokutanga nemusikana wokupedzisira ndiwo amanzwa hanzinzi Miriam ndiyanga akaiswaka pawiri namukoma kuti ndiachacha pfuma yangu reketinzwe Miriam wacho maringe nezvomukoma wake Miriam. Ini ndinonzi Miriam Mapfuamandu ndiri hanzvadzi yaRichard Mapfuamandu. Mumba medu takaberekwa tiri 8 taiva vasikana 2 wokutanga nokupedzisira tese tiri vapenyu. Then number 3 ndeyanga ari Richard. Ndiri kuona masenemu ari kusiyana masenemu edu ese saka Richard Mapfuamandu ndiye akachinja senemu nenyaya yekwebasa rake raaida kuita rekuridza saka ndiye akatanga kuchinja senemu saka pandakazotoreswa inini ndakanzi muite Miriam Mapfuamandu handizivi kuti vanga vane urongwani saka ziwoyo isenemu yani ndosenemu yababa Mapfuamandu ndisekuru aiwa zvinofadza chose imimi manga muri mudiki makawanawo mukana here wokuonana nehanzvadzi yenyu zvakanyanya kutangira papi kutangira
89 ndakanga ndatizira ndakasiya chikoro ndobva ndanetsana nemurume wacho then mukoma ndobva vanditora vaona magariro andakaita. Makaberekwa gore ripi? 71. 1971. Saka makatizira. Mune makore mangani? 14-15 years. Musati mapedza chikoro? Ndandisati andi form 2. Saka mukoma ndobva wakutorai? Ndobva wanditora. Ndekupuku? Vanga vari kudziva rasekwa ndokwavaigara mazuva iwayo. Then ndobva wazondiendesa kumba kuna mukoma vakuru vachibva wazonditsvagira basa ndokundidzora kuti kwavanga vari kudziva rasekwa. Saka anga ari munhu akaita sei? Kwandiri anga ari munhu akandinakira because havaindirasa chero kwandakazenge ndaroorwa kwamurewa vaigona chero kuuya vachibvunza vakangosvika vakaona mba macho kuti maada vambunza tichi chisimo munomba ukavataurira vanobva kuti ande kumashopusi vanonosiya vakutengera zvisi kubva vaenda. But vaiti vakauya kuno kwamamaka kuno kwanga singasiya pamwe ropa ravo ranga asina kuwiriranawo navo anga ari munhu asingatotonzwa kutoti ndatambudzika mwoyo wanga wasingatoda. Mazuva andakatanga kugara kudziva raseka ndaitogara navo mu1 room. Saka amai ndofunga amai mutorwa iwo wanga uri weropa rimwe chete nayo? Handisiwi kuti vaizvionose. Right. Pane here chimwe chamuchirangarirawo chamakamboitirawo nehanzvadzi yenyu kuti but ndinoti ndikazvirangarira isoka hanzvadzi yangu ndomufunga? Ndakaitirwa zvakanaka zvakawanda ini because kazhinji iko kwacho kwandandiri uko vakauya pandakauya pano vanzoti ndabva muzarabani vakauya vakanditora saka zvinoratidzawo rudo. Iko kwandakazenge ndaroorwa kwamurewa murume wangu akazoshaya hake vaiuya vakanzwa kana kuti handipo murume wangu aita basa rekukorokosa pamwe ndienda kumakawa vaitoteera kumakaha kwacho ikoko kuti ndateera kuzokuona ndasvika ndikakushaya saka munhu akadaro anenge ane rudo runenge rwakatowandisa rudo kuti mwana wangu ari pa. Iyo pane here musi wamakambonawo vakati gumbukei mukomawo? Kazhinji vaigumburana nemadzimai avo ndiye vaigumburana naye. Dziri nyaya dzekunonoka kuya kumba nedzekumabhendi kwavo uko. Aiwaka ko madzimai paaiuya achiroorwa apa vanga vasingazivi here kuti uyu ndo basa rake? Vaizviziva. Saka ringe iri shanjewo semunhu anogara naye. Saka munhu anotoita shanje ringe iri shanjewo. Zvasingakunzirisa here nemi mana tete? Aiwa taiwirirana zvokuti kazhinji amai guru vakazoenda vakazoshaya vanavo vaiva netsika yekuti kana vaziva kuti vaenda kunoridzira kuti dzimwe nguva vaitonokwira mumuti saka ivo vakazozvinzwa vakakwenyiwa nemunhu kuti vamwe vanovaziva ivo muziva matambirwo anenge achienda kubhendi ndaimboendawo vanenge vachihagana nevakadzi vakawanda vamwe vachivapa mari vamwe vachiita sei izvi zvaibata manje amai guru manje saka iva inokwira mumuti vachida kudongorera saka ndozvavaiwanzonetsana izvozvo. Ko kana uri usiku? Aiwa vaingorara kazhinji kana ndiri peni vaitoti atete kana uchitogarira tiite setigare tese kuno kuti hanzvadzi yenyu vanorova. Dzaimbobata mukadzi kurova? Dzairowa. Nyaya idzodzo dzenenge dzekubhendi idzodzo ndo dzavainyanya kunetsana kuti zviro vanenge vasiyamba muno vasina asi koko vanenge vane mari yavanenge vachishanda saka ndozvavainyanya kunetsana izvo plus mukadzi wacho anga asingadi zvokumusha. Mukadzi anga asingadi zvokumusha? Koyaida kuendesa mukadzi kumusha kuti akamuroorera kumusha? Aiwa hana kumuroorera kumusha kasi semunhu kazhinji vakatozouya kuno vakutoda kufa pavanga vakurwara pesa pavanga vasingauyi vakatozoshayika vachigara vese nemudzimai wavo? Ndiwo vakatouya naye kubva kuHarare musi wavasvika vachishaya. Imimi nziyo dzamunofarira dzahanzvadzi mukomari chati ndedzipi? Dzimwe dzacho mazitaitiro acho handidzizive. Pana fundo inokosha na kukudza vabereki nachenge. Ko imimi segotwe hapana kamukati akandiimbira weni na kukudza vabereki kana ndinokafarira fanira kana ndikanzwa kachiimbwa kukudza vabereki. Muri menyu pane here umwe kuvasikana kwanoimba? Kuvasikana tiri 2 hapana anoimba asi pane mwana wehanzvadzi yangu mumwe ane zita rinenge rangu antori nedzimbo dzake dzaakatsikisa. Dzakatsikisa? Dzakangotsikisa kumastudents ari kunoko.
ari kuimba musambo upo wegospel here wemazuva ano wezimudhanso here kaunti iyo yesungure anoimba wegospel. Vanoimba wegospel. Munoenda kuchechi semurese? Ipi yacho? Evangelical Church. Ndoenda umukoma iyo? Ndoya vaienda vachiri kunamata kunoka asi pavakazoenda kumberi uko vakanga vakungoita ese. Mazuva ekupedzisira vanga vakunamata ikaunti vanga vasinganamati. Vanga vasiyana nazvo? Tete Miriam, saka paurwere hwavo zvizva zvakuitika yakasvika sei shoko racho mamuri mimi? Inini mazuva ekupedzisira ndakambovaona pavakamboya kunoko vachirwara. Vakaita ndofunga mwedzi wese vari pamubhedhi. Ndandaroorwa kwamurehwa ipapo. Saka pavakabvawo ndichienda kwamurehwa ivo vachienda kuHarare. Handina kuzombosangana navo. Ndakazoona tsamba ndiri kwamurehwa yatumirwa nevamwe vaivaziva vaigara padhuze navo. Ichinzi uya kuno izvozvi ndiri kuenda kuKaranda ndiri kurwara. Saka ndichipinda mukati imomo ndakabva ndasvikosangana nemuroori. Akahanzva dzinyu akurwara akutochema ndikati saka ndatadza here ndauya. Zvikandipinda mukarumu akamendemeta se muvaona. Iva ndapinda mai handina kukwanisa kutaura navo ndakakwanisa kuchema ivo vachichemawo chete. Vandaona kuti ndikaramba ndichichema ndakatarisana navo hazviite zvakanaka ndobva ndabuda. Saka time ndakabuda ndopakapinda mudharani unzi Chimukangara anoshanda imomo. Zvikanzi ndichati taona kuti zviri nani uende kuward kwozanatsotariswa chi mangwana because wanga wanzi Dr. Tusi. Zvikanzi handiri right ndinoenda kumba. Zvikanzi unosvika here kumba kwacho? Zvikanzi ndinosvika ndozodzoka mangwana. Saka vakabva vanyorera ndobva vabuda. Chibuda ndobva tasangana namai vachitobva kubasa kwavo. Saka takafamba tikananaira pane chechi so ndopa vakatanga kuti ndimbondiregai ndigare pano nganeta. Vagara udaro supa wangonditi Miriam ndobva vakuchema. Ndikati ndatadza here mukoma nokuya kwandaita. Ndoza ndipe mwana pawatora ndandika mwana kachechi pa wakabata maoko. Saka wakabata maoko akazoita chinguva zvikanzi ini ndikukundikana. Ndemotsvaga bhara kumba titese tiende kumba. Ndikati kwechingosara ikatokuona tikabika tete todzoka. Zvikanzi aenda kumba. Pataisa mbara naamai guru ndobva tauya kuno. Tisvika kunoka hanzi wati uri kuuya nemapopo wauya nawo here? Ndikati ndobva ndatora popo pandavapfekera ndobva ndavapa vakarara. Saka vachidya vakaridya hafu ndobva wasiya zvikanzi ndaguta ndozodya mangwana. Saka nguva iyo vakapedza kudya popo vanhu vakuita chibishi chokubika ndopa vakabva vatanga kufema zvimwe zviye zvisina kuita zvakanaka. Amai vachisvika kubva kubasa zvikanzi komufemero hwaikuva vari kuita madiki kudzoka nawo chipatara. Vakati aiwa ndienda mangwana. Time yanga yakugadzirwa muriwo vakanga vakutofema zvimwe zviye zvokuita kana amai torai bhara tidzimise munhu mubhara ndobva vaiswa mubhara ndobva vaenda kuhospital. Ngatadza kumapasti 7 to 8. Saka ndandiri muchechi handina kuenda. Vamwe vese vanga vaungana handiziva kuti vamwe vese vakaungana sei pana. Because sisi nevamwe sisi vatinoita sisi vanga vapana. Ndobva vanhu vaenda. Vachisvika nini handina kuenda namai ndo vakaenda. Vanzi vakasvika ndobva vanzi Richard mira paskero. Ndobva vamira paskero. Ndobva vagara pasi ndobva vadakiswa drip. Padaonesa drip hamene zvavaida unotora. Ndobva vauya tsono yakaramba kupinda. Ndobva vanzi torai umo mamhenu handisive zvizvo vanoshandisa. Saka time yakasvika wamira munhu wepaipa yedhori yanzi rakabva rachipwa roga pasina munhu. Vanhu kudaidza kurivhura ndobva raramba kuita sekuvhurika. Ndobva vafonera metroni waimomo. Ndobva atozouya ndokusvika ndokuskruwa maskru yai ndokuzowana zvavaida. Kunoti zvavaidza vanga vafungidza kuti vanoedza zvacho ndobva manenge yacho panofunga tsinga dzanga dzainyura here kana kuti kudi. Ndobva vati imimi vamwe dzokai kumba kosara mudzimai wacho nekuti tichati kuti kagaragara tozoedza kuti kwaisa drip. Ndobva vanhu vauya kunoku zviye zvokudzinganiswa. Vasvika kunoku vachingosvika naamai vachipinda mudzimba vaona gadhi asvika. Zvikanzi mbuya ichashaya muri kudiwa kondisheni yacho haina kuita se haina kuchinja. Saka namai vakabva vamuka nevamwe vese ndobva vaenda. Ipapo pacho ndopandakapedzisira kuona bhudhi. Wanga wausiku? Wanga wausiku. Kunoti akashayika uri usiku? Kuma 8-7 ikoko kumapasti because takabva kunoku vachangobva vanhu vanga vasati vadya pakaenda uko. Saka vanombopedza nguva wakabva wasudzoka gadhi yacho mbuya chashaya uya ikoko. Saka vandobva vamuka nevamwe vanga vari muno ndandine mucheche kubva vaenda vangodzoka vachiti ndizvo zvaitika. Ainzi chichanyanya kusimbira mukoma? Mukoma vaikosora zvimba makumbo vachiti umu muri kundirwadza mabayo masaidzi.
kuti papo pachandofunga wakanga wati vaedze kuteswa TB. Ndo zvavangari munzira yekuda kuti vaongorore kuti pamwe ndo yakabata munhu here. Pavakashayikwa pache papo pane here vamwewo vaimbi vakambouya? Same kana singakanganisi amene pane wana akauya. Same Mukwesha. Ereketi nzvo kuna gogo zvakareka gogo mazuva ekupedzisira zvii zvakuitika zvii zvamaiona pamukomana? Zvinhu zvanga zvakuitika kurwara kwakazoitika kwaari ndokusina kuzondiitira zvakanaka inini. Nokuti akamboti uyei pakutanga akadhimitwa mukaranda makamugara anofunga mwedzi wese akapora akadzokera kubasa kwake. Adzokera kubasa kwake akatanga kurwara futi. Apo ndo pasina kuzorarama. Chii chainetsa? Mwiri wake wese wairwadza kusvikira afi. Akashayikira kupi? Mukaranda umu. Akazouya zvakare kuchipatara? Akauya kuno kuchipatara. Mukamuradzika kuno? Kamuradzika kuno. Vamwe vakomana vamwe vanin'ina vake vese ava zvakare makavaradzika kuno? Kubva pa 6 apa 5 vese ava naye kuverengera na Richard vari kuno. 1 ndiye akaradzikirwa kumusha kukaroi. Aiwa, tine urombo chose. Nekudaro gogo kushayika kwakaita Richard zvakakubata isei mimi sanyakutumura? Zvakandibata bata nekuti ndaiona se apa zvirinenge zvichabudirira kuita zvakanaka kumberi kwaachaenda mwana wangu zvichazoita zvakanaka, asi ndakangozoona Satani wapindira zvabva zvaenda nepamwe. Zvakandibata bata chokwadi. Nhasi uno mukanzwa izwi rake richishaura pamhepo apo munonzwa sei? Ndinongoti zvauya ndizvozvo. Mazuva ekutanga ndaichema asi pari zvino handichemi. Ndakazoenda kumarinda kwacho ka nina wachinanzva dzacho riri Miriam rinda racho rere blues rakadrowa gitari asi radhirika ratsemuka uyezve pamarinda pacho manzwa pa ndo pakaratisawa mhuri yese papo, asi panoda ndifunga kuti badza rakaguma kupinda rini ipapo kurasa chaiko chaiko. Ichidzi marinda ekumamisha ndo rarozara anogara ari smart ka nekuti mamwe acho anenge ari muberere chaimo chaimo. Zvakatondishamisa ndikavabvunza kuti ko naitete Miriam kumarinda hanzi chiko? Panapa wakaradzikwa wari 6. Mumwe muroora nemwana wake. Saka vari pedyo naRichard ndiani? Vari pedyo naRichard ndi Moses. Job. Aiwa, zvinofadza chose. Right, takamira hedu pano pamarinda pano pavanzvadzi Miriam. Ndo muzinda unoradzikwa mhuri yekwamapfuwa mhando uno. Tiri kuona isisu hamusi kuchenesa panapa, hamusi kurimira zvii zviri kuitika? Inini chishuwo changu chacho kuti ndawana mari ndangotsvaga masimendi because kana neni handombofarira kupauya pakadai so. Saka mbudzi hangu ndine mbudzi dzangu 2 naichi ndikawana masimendi ndaanda kushingirira kuti ndongogadzirisa pandinenge ndagadzirisa sokuti ndiripo. Ndozvandanga ndine shona hazvitombo ndinakidza kuti ndirambe ndichiuya pana. Chokwadi rinda ramukoma Richard Mapfuwa Mhando rakavakirirwa zvakanaka
rikafenzeredzwa zvakanaka rikatonyorwa unzi The Musician kuratidza kuti anga ari muimbi uyezve machengeterwa rakaita zvanyatsoratidza zvakanaka kuti aiwa rakachengetwawo segamba remumhuri uyezve nekunyika yese rikapendwawo neblue zvakanaka asi chinorwadza ndechekuti rakazonodhirikira mukati kuratidza kuti vekumhuri hamusi kuuya muchitarisisa muchiedza kuda kugadzirisa muchembere munhu mukuru imimiwo nevazukuru kungoisa badza zviri kutotadzika ndiri kuzvitadza ndini ndiripo acho asi ndiri kutozvitadza nyaya yemari yacho chaiyo ndiri kutondishupa kusisi vahomba sisi vahombe zvinogona kuvanetsa nokuti ivo kwavari kwacho murume wavo akafa vana vavo wani ndiye asara kuenda kuchikoro asi kusakurira kungobata badza pangogara pakachena panapa hazvitombodi kana kubhadhariswa mari kaizvo ende nevana vanga vane masawira avo masawira anenge achida kuti kana wavaunganidza wawana zvokuvaitira munofungidzwa kuti masawira imi mukangovabikirawo chikari chekuti vangotonhodze kasawira anofanira kuita basa sairorozve ndo basa rake asi anoda kuitirwawo chikari chingaita kuti munhu mungatoburitsa kana $20 inini plani dzangu dzandinadzo zvapa ndiitire zvakanaka zveshuwa asi ndanga nchitidena mwari wanditungamirira ndawana mari iyoyo ndobva ndangozvita zvisikahwani pochena pobva patemiwa povakiwa tetemiriye mukuita mari munoenda kumesina mune musika wamuri kutengesa mune chokwadi mabhegi mairesimende angatadze kuvaka guva ramukoma richard aiwa ndichishuwo ndinacho but zvinhu zveshe zvazvakandiwandirawo handitika asi tiri kutarisira kuti gore remangwana ringanaiwa futi here zvinhu zvacho zvinogona kungonetsa because mbudzi dzangu dzandiri kutoradza pakatobiwa nhatu svondo rapera saka zvinhu zvacho kuti utange futi kuzvironga basa ndichaona kuti ndinoita sei asi chishuwo chiripo sikutaura iko zvinezvi takamira pamarinda pawo apa mukutaura nyaya yekubiwa kwembudzi hamutombozivi pamwe ndokwazviri kubva ikoko ende mataura imimi kuti vamwe vadzinina richard vane vana vavakasiya mune chokwadi imimi hamuna here nguva yamunomboungana kuti vedu weregai timborangarirawo vekwedu ndine nguva yatinoungana but hapana anosimudza musoro izvo mazuva apera ndakatomboti vese dematsvaga kana bhegi tagadzisa makuva aya but hapana kana ari kusimudza musoro ndichitoti pamwe matambudziko yamusangana yanogona yangaita semwe zvakaita pamakuva saka hapana wandakamboona akasimudza musoro saka imimi saamai ndimi amai masara muripo nasisi wenyu sisi wenyu muri kuti mivakaroorwa ukoko saka kureva kuti muchatora danho ripi ndisingazive sisi asi ndogara ndichitaura navo asi inini pfungwa dzangu dziri kuti deno ndanga ndawana mari ndakaita kungotenga masimende at first zvidhini hazvidhuri ndogona kutsvaga vanhu vaka vacho ouya ndingonoudza sawira kuti ndozvandaronga pamwe dzimwe dzenguva kuomera kwangakaitawo richard ndokuomera kukuitawo munhu wese asikana vakomana imika ndo yatatakapakata nhasi noamadu atirereka nhoroondo yaeka richard mapfuwa mhandu kagamba rakatisiya ka musi wa 13 October 1993 ndozoti mukoma wangu Albert Chekai ndo vamwe vanofarira zvakareka inyaminyami sounds vaitapirirwa kana Richard Mapfuwa chimbo changu taiwaka matapirirwa kana nekunzwa ka nhoroondo yegamba renyiro hamara waterereka regai ndipe kutenda kune vose ka vanga vakateerera ka uyezve neavo ka vakandibatsira kuti chirongwa chika chiveka chinobudirira kwese kwandakaenda koko nevandipa ka nhoroondo aiwa ndinopa kutenda zvikuru muri vahombe rambai makadaro kuitira kuti chirongwa chiri gamba remhanzi chiye chinopfuurira mberi. Ndichazenge ndiri pano zvakare kubva nenguva dza9 unobata ka 12 o'clock sakanga neka bag remasasi 10 minutes past 10 regai ndinowe pasi ndokusiyaka muri maoko anathani ndinomborotungira musoro wangu usina nyanga pasi